phone. I just want my phone. Yes, I saw him. Mbori yeZimbabwe chiitiko chaitika kuCity Sports Center muguta reHarare uko kwanga kuine gungano rekunzwa muono weveruzhinji kuti vanoti kudini nebill number 3, asi zviri kuratidza kuti kwazoita mhirizhonga, kwazoita nyonga nekuti maopposition figures vanga vari kurambirwa, vanga vari kunyimwa mukana wekuti vape muono wavo. Ndoshoko panapa muri kunzwa Douglas Scott ati abirwa foni yake, ashungurudzwa, akarohwa nevanhu vebato reZANU-PF avo vasiri kuda kuti vanhu vakaita sana Dagi, vana Mahere, vana Tendai Biti nevamwe vese vanyimwa mukana wekuti vange vachipa muono wavo. Ndo mashoko panapa aripo muri yeZimbabwe maererano nezviri kuitika pamapublic hearings ari kuitwa munyika yeZimbabwe kutanga nezuro kusvika musi wa2 April. Someone stole my phone. I just want my phone. Yes, I saw him.